You must stand in with Shevetsa. Now one of them. Now one of them. Hey, now one of them. Jesu aifamba nema disciples. Jesu akanyorwa kuna Titus. Jesu wegu defeated diabolos. Kumazulu Jesu veseva no mutinkos. Lati Jesu aisapeka bareta. Jesu wana wangwari wegu Nazareta. Lati Jesu wana mai Maria. Jesu wegu famba na Peter wegu Gararia. Lati Jesu. Jesu aisada zinjuka. Aisada zimpaka mpaka izuso Jesu akazipuka. Aka uya kusina jabuka. Aka uya neva azipuka. Na wananemu. Akazoti rimwe dei anananuka asvitswa nemuteresi ishe uyai kumba kafambika kauya kane bvudzi rakairukwa kakatsoda tenzi muteresi akakanuka Jesu akamutipa samunhu samutuka iwo zvandauya unaungeza unamutoda but iye anigeza nemutsedza ngasvibuda anipukuta nebvudzi rake rakatirukwa nemafuta anonhuwirira hongu yaive pambi nemafudya ngasvibuda zviri zvake zvakizwa zvakezwa zvatsuka ona chinda hauna zvitadzo zvako ndatika Jesu akabuka karimoni wakatuka Nasi waka uma kupa, Jesu waka buka, iwe Jesu waka pa, eni Jesu waka pa muka, Jesu murungu pa, Jesu waka chuka, ya wageni, usatifiri mura Jesu, uya weku eta, ahasiri ye Jesu, manji vanu matemane vanu, beku roma vanu, funga kuti blazi, futini ye Jesu, yo, nazi tindo farachiti Christmas nas, vangwe wotoka zira ma Christmas pass, vangwe wotoka zira ma Christmas pass, apani Jesu waka pa pa Christmas yas, vangwe wotoka zira ma Christmas cars, nemu cholo vangwe tuma, Took like part, what to square as you are at your chim tazira. I want to go just swag a book, Carmona Wakatuka, and that's what I want.